chida kuramba tichikutendai muri Zimbabwe nekuramba muinesu tinokuinzirai zvirongwa zvakasiyana siyana. Nhasi tiri kuno kuDava Farm kunzvimbo yeGlendale Mazoe. Baba pachipamwe. Saka kune vakateerera vangada kubatsirana nemi, ndiripi rubatsiro rwamungada kubva pakukuwara kwamakaita baba, sekunzwisa kwataita kuti matova nenguva muri panapa musiri kuenda kubasa? Zvinhu zvakandiomera. Dai ndakakwanisawo kuti ndaenda kuzvipatara, ndakwanisawo kuti nini kana kubva kuenda kwamuchatoitawo imimi, zvinhu hazvina kutombonimirira zvakanaka. Kana chikafu chekudya chaicho zvikutondiomera. Kusikani chaiko chaiko ndiri kuda, ndaitonzi ndinofanira kudzoka kusikani. Mari yachona handina, mari yananga ndinayo ndakashanda yatoperawo nokuramba ndichienda kuchipatara. Back home. Put your loved ones on a reliable medical insurance today. Take control of medical bills that can spin out of control by joining Diaspora Meds. With Diaspora Meds, you can make payments from anywhere in the world from as low as $32 to premiums that suit your pocket to get cover of up to $33,000 per year. Your loved ones can enjoy private health services from more than 300 private medical service providers in Zimbabwe. No age discrimination, no flagging underlying conditions, no waiting periods for GP consultations or chronic medication. Give them great health care while saving your money. Visit us on www.diasporameds.com or call +276 411 50528 or +447 4274 55099. Diaspora Meds, your guaranteed peace of mind. Diaspora Meds is underwritten by Cellmed Health Medical Fund. Saka ndinokumbirawo vanenge vane moyo murefu wokukwanisa kundibatsira, vanogona kundibatsirawo. Kana vana kuchikoro vari kutodzorwa, mari yandaitarisira kuvabhadharirawo kuti vaende kuchikoro hapasisina. Zvinhu zvakatondiomera pari zvino. Aiwa, tichitenda muri Zimbabwe kuti tichabatsirana nababa padambudziko rakavawira. Murume akaradza rudo nomwoyo wakanaka kumhuri, asi pakupedzisira akasvika paakapandukirwa. Kune vese vanoda kubatana nababa, nhamba dzavo ndo dziri pascreen, munokwanisa kuvabata direct kana kuti bata paSaint TV, panhamba dzeSaint TV, tobva taita kuti munge muri munokurukura nawo. Aiwa, tinotenda kuti muri Zimbabwe ichabatsirana nemi. Tinotenda. Aiwa, from Uncle Saint, Saint TV crew, for now, Chitsvuku. Much love.